bato reZANU-PF ropindurana na former president wekuBotswana uyo ari kuaccuse kuti varume ivava vari kutuma vanhu vavo kuti vazouya kunobatsira kubirirwa kwesarudzo kana kuti kwemaelections. Hazvina kumira zvakanaka. Tasangana paKulen TV tiri kusanganiswa nenyaya panapa. Pane yakataurwa nava Ian Kama vachiti ZANU-PF yatova kenza iko zvinezvi pakuda kuti pazvinhu zvavo zviri kuita pakunokanganisa zvedemocracy zvechichichichi ndozvinhu zvavari kutaura eva Ian Kama. So vari kuti ZANU-PF has sent its agents to rig forthcoming elections in Botswana to be held on 30th of October 2024 for President Masisi. Ndo mashoko avakabuda vachitaura eva Ian Kama. Asi panapa tiri kuona ZANU-PF iri kupindura through permanent secretary of information Nick Mnangagwa ndo vakabuda vari kutaura kuti ZANU-PF works with any government democratically elected into office in the region. As a country, we only participate in region election under the armpit of SADC observance or under the auspices of fraternal parties. We accept that we do provide thought leadership in the region and we have a lot of clout, but it is preposterous to allege that Zimbabwe is the country that determines who governs every country in the region. We implore political parties in the region to work harder in their efforts to persuade their own electorate to give them the mandate to govern and not to externalize their failures. Like in everything else, we may have our sympathies, but we certainly have not dog in the fights. Ndo mashoko avari kutaura vaNick Mnangagwa vachipindurana nehurumende yepaBotswana, opposition yepaBotswana yava Ian Kama avo vakabuda vachiaccuse kuti ZANU-PF yatokenza pakuda kupindira nyaya dzemunyika dzevanhu nekuti vakatuma vanhu kuti vauye vazobatsira kubirirwa kwesarudzo. Ende maZimbabwenzo vari kubudawo vane chekutaura pamusoro penyaya iyo. Vari kuti Secretary Mnangagwa pachishona zviri kunzi bato renyu reZANU-PF ibato rine mhesva mukono, bato rinobiridzira sarudzo. In short, zviri kunzi munobira sarudzo ende ugororo hwenyu, you are trying to export it to neighboring countries. Ndo mashoko ari kutaurwa achikomendwawo nevamwe vanhu vanga vari kutaura nyaya iyoyi. Mumwe ari kuti provide thought leadership kudiko muchitungamirirwa nemadhara ane dementia chichichi. Why muchidaro? Umwe ari kuti you have clout but riddled with sanctions. Hehe, inga munozvifonera muchitoanza foni yacho. What clout do you have? Imi muchipema mari dzekuti vanhu vadye muchiba zvinonyadzisa kudai. So kuita clout and the leadership to people who know what they are doing than you. Pakaipa ndo nyaya dziri kubuda hama dzadiwa dzekutaurika panapa nevanhu vari kupindurana navaNick Mnangagwa avo vanga vapindura nyaya yekuBotswana yavakanga vari kuaccuswa sehurumende yavo yeZANU-PF. Ndangoti ndidarikeni panapa ndichikuzivisai nyaya dzinenge dzichiitika. Munozviziva kuti inini I will never disappoint. Kusazivawo kuti nyaya iyi makaitarisa hama dzadiwa munoionawo sei.